Motokari yeToyota Hilux yakatsauka ichibuda mumugwagwa weHighland Road ndokusvikowira murwizi rwaMukuvisi musi wekisimusi, zvinova zvakauraya vanhu vaviri. Mufaro wezororo wakashanduka kuva kusuwa mutsaona iyi. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Zuva rekisimusi iro raifanirwa kunge riri remufaro nemhemberero rakashanduka kuva kusuruvara kwemwoyo apo mota yeToyota Hilux yakatsauka kubva muHighland Road muHarare ndokusvikowira murwizi rwaMukuvisi ichiuraya vanhu vaviri. Mishumo inotsanangura kuti mota iyi yakasvedza mumugwagwa uyu nekuda kweoverspeeding, zvakare kwainaya, izvo zvakaita kuti ibude munzira ichirovera murwizi rwuri pasi. Mapoka emergency akabvisa mitumbi iyi mushure mekuvhiyiwa kwakaoma vachizama kununura vanhu ava. Mazita evafi haasati aburitswa zviri pamutemo, asi kurasikirwa uku kunorwadza zvikuru panguva iyo yemhemberero apo mhuri dzakaungana.